mufaro wangu kuchingamidza vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Toda kutenda vari kuramba vachitumira vamwe mapresentations, vari kuramba vachitumira mibvunzo. Ndo zvinoita kuti chirongwa chedu chirambe chichikura chichienda mberi. Ngatisunungukei kuramba tichiita izvozvo. Kana paine vamwe munoda kutoinvita kuti vange vari pachirongwa chaipo, vainvite vauye vaite veganzwira pamuviri tsvimbo yaro vadapi, musazoite zvekuturikira because zvimwe zvinogona kuzonetsa. Munongovati aiwa enda paplatform iyoyi mubvunzo wako wakataurwa ipapo. Saka ngatirambei tichikurudzirana tichidaro. Regai tiverenge mubvunzo watira kupindura nhasi wakabvunzwa zvakare neimwe hama yedu. Ari kuti iye konai pastor, imhosva here kudya zvinonzi hazvidyiwe neshoko raMwari? Ndo mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu. Imhosva shoko raMwari rikati musadya chakati, asi imhosva kana ndikazvidya? Ndo zviri kutaurwa panapa. Regai ndiri kuna vaKorinde wokutanga chapter 6 verse ya 19 na 20. VaKorinde wokutanga chapter 6 verse 19 na 20. Inoti, what? Know ye know that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which you have of God, and you are not your own. For you were bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Saka pfungwa yekutanga yatiri kuda ndeyekuti miviri iyi haizi yedu. Hanzi hamuzvizivi here kuti miviri yenyu ndo temberi yaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene anoda kugara matiri. Saka hatizi vedu, takatotengwa nomutengo. Saka kana wakatengwa haugoni kuita zvaunoda nemuviri wako. You are not your own, you were bought. And pane vakatokutenga kuti vagare mauri. Saka mhosva yekutanga ndeyekuti iwewe you are being careless about a property that does not belong to you. And munoziva kuti mhosva yakaita sei iyoyo. Ndosaka muchiona even vanhu vachida kutsvaga pekuroja, pekurenta, vanotanga vaudzwa kuti imba inoita $500 kurenda pamwedzi wega, but kuti ndikutenderei kuti mupinde umu munobhadhara imwe deposit $500. Ukabvunzwa ndeyechii deposit $500, vanokuudza kuti mukazoita mabreakages handidi kuzonetsana nemi, ndongokuti ichibudai, but ndosara ndichigadzira imba yangu $500 iyoyo. Kureva kuti kana wanzi gara mumba yemunhu haisi yako, zvinodhura kutozopasa zvinhu zvemo. It's costly. It is very costly. Saka Paul ari kuti hamuzivi here? Anzi, what? Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Therefore you can't do what you want with your body. Ndozvaari kutaura pana, because you were bought with a price. Saka hatigoni kuita zvatinoda nemiviri yedu. Saka muri kuona totora chimwe chidanho chakasimba chekupindura kuti hongu imhosva kuti iwewe Mwari ati izvi usaise mumuviri, iwe woti inini ndozviisa. Because hausi wako in the first place, muviri wacho ndewaMwari. Saka kana uri waMwari unofanira kuteerera Mwari zvaari kuti isa kana kuti usaise. Mukaenda pana vaKorinde wokutanga futi ivavo chapter 3. 1 Corinthians, tamboerenga chapter 6, izvo takuerenga chapter 3. Takuerenga chapter 3 verse 16 na 17. Know ye not that you are the temple of God, and that the Spirit of God dwells in you? If any man defiles the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple you are. Kana munhu akaparadza temberi yaMwari, nanzi Mwari achamuparadzawo. Imhosva kuisa mumuviri uyu uri temberi yaMwari zvinhu Mwari zvaakati ngazvisaiswe. Because hanzi vanoparadza muviri iwoyu Mwari achavaparadza. Saka nyaya yacho nechekuita neutano, kuisa mumuviri wedu zvatinoziva kuti zvinokanganisa utano, zvaunonyatsoziva kuti zvinokanganisa utano, iwe wozvipakira mumuviri. Hanzi imhosva, God is going to destroy you because you are destroying his temple. Ndo vhesi zvairi kutaura. Saka mukaenda pana Genesis 1 verse 29, Mwari anonyatsotipa prescription yezvaanoda kuti zviiswe mumuviri wake. Idyai mafruits ese, idyai maseeds ese, kana kuti miriwo ese inobereka mbeu, vana rice, corn, whatever type inodyiwa seed, nzungu, nyimo, zvese izvozvo idyai. Mafruits ese any type idyai. Apedza after sin chivi chapinda anoti you are also now going to eat the green herb. Makunodyawo zvakare mirivo mitema, michidya semishonga, green herbs. Chimeans vana repicovo, cabbage, nyeve, chinyinyi, munyemba, idyai, because this is now a herb and it will help you to counteract the effect of sin on your bodies. Because chivi chinounza kuora nekuparara nekuchembera nekufa nekukasika, but mishonga enda kukupai muchidya sechikafu idyai. After that, after the flood, mandi munoona zvimwe zvese zvatanga kutaura izvi, mirivo, mafrutsu nemaseeds, zvese zvaparadzwa nemvura. Saka akuti ndakukupai zvakare flesh, you may now eat flesh, but flesh yakatogara iri designated as clean and unclean. Iri unclean ine purpose yayo, haisi yekuiswa mumuviri.
mhuka dzese dziri unclean dzinotoseva purpose in the ecosystem. It's not for food. They are not for food. Mhuka dzakanzi dzive for food, mukadzitarisa dzakanzi dzine hwanda rakaparadzana dzinodzeya. Dzese idzodzo dzinorarama nekufura, hadzidyi zvimwe zvinhu kunze kwevegetation. Because in the first place aifana kurarama nevegetation ndiwe neni. Ndisi takanzi mafruits, maseeds, green leaves. That's vegetation. Why? Because takabva kuvhu, saka tofana kurarama nezvinhu zvinobva kuvhu. That is how we can take care of God's temple, by putting in stuff that will replenish and build the tissues dziri kuitwa 1 hour daily zvakanaka. But anything else far from that zvinokuvadza temple yaMwari. Anything else far from food that is coming from the soil is actually destructive to the temple of God. And even modern doctors are testifying to this fact. Vanhu vanoita problems ana dzemoyo neni vanotanga kunzi idyai mafuta mashoma, idyai sadza rezviyo, wanzai vana nzungu, idyai mafruits wana mabanana. And vanhu vanoda kuzviteerera because vataurwa nadoctor, but the Bible is clear about it. But vanhu vasati varwara vanoda kuteerera rurimi rwavo. Paanozorwara manje kuenda kuna doctor aburitsa mari yakawanda, ndopaakutanga kunzi izvi regai izvi. Handisati ndamonzwa doctor akati vanhu regedzai kudya mafruits kana kuti regedzai kudya miriwo. I'm still yet to hear one. But zvokunzi musadya mafuta, inyama musadya yakawandisa, unenge wakutonyarawo kwana doctor. Vanenge vachitotongokuudza kuti hachingoiregai, especially yenguruve iyo inotokukwadza iwe savanobva vakuudza. Kana mada yenyu nyama idyai fish, idyai chicken. Handisina muzwa doctor akati kana mada nyama idyai nguruve. I have never heard such a doctor. Vanozviziva vana chiremba, yakawandisa mafuta nguruve inokuvadza temberi yaMwari. Saka Mwari akagara adesigner kuti zvinofana kudyiwa nevanhu zvinofana kunge zvichiproducwa kwatakabva, kwatakagadzirwawo isusu, ndokunofana kubva chikafu chedu. Just like maparts eMercedes Benz anofana kungobva kuZimoko, maparts eToyota anofana kungobva kuJapan. Ukada kumanikidzira pati yabva kuJapan yeToyota paMercedes Benz hazvishandi, haishandi. Ndozvinoita vanhu vakawanda vazhinji. Saka imhosva kuisa mumuviri waMwari zvinhu zvinokuwadza temberi yaMwari, especially uchiziva madrugs, vana mutoriro, zvese tudoro tevana teku vana Z, twese itwo tunokuwadza imhosva kuzviisa mumuviri waMwari. Because Corinthians 3 yati, 1 Corinthians 3 yati, Mwari haazoregi kupa mhosva ani nani anotadzira temberi yake. Saka dai Mwari akatibatsira titange kudzidza kupatsanura zvinhu izvi nekutorega zvimwe zvatiri kuona kuti hazvina kutenderwa naMwari kuti zvipinde mukati metemberi yake. Mwari atitire nyasha. Amen.